Matos register pure. Matos Tawanda Lamek. You defended. We had to say, Nyayande Kutu Yakudare. Chukuru Zukune Samusha. And boards are most for the right for Tarazo, the castle in a tapio of Taravuna Lamek. Our teams were Cassian Tapio. Come in, how many I say? My brother on our, I don't know, I was supposed to do it from the and didn't you know what number? We're supposed to do it from the when I go, and this can see once you I spoke to someone with one of I said, going to win. The end of the casket. Sure, the lawyer can't come. Kuuliza kumuri kwa matusi inowa wazukuru wangu nyaya itiri kuita mang'arira ndiye kuti havasi kuwirirana. Kusawirirana kwavo kwaita ndipinde pakati ndekwekuti vari kupumhana pamusoro pamai vakashaika. Saka inini sehanzvadzi yemufi ndakaona zviri kuramba zvindishungurudza. Vana vanotadza kuwirirana yese vari kumusha kwavo, asi zvavari kutadza kuwirirana nazvo ndezvekumusha kwangu inini. Ihama yangu yakashaika. Saka takauya pano, ndofunga takauya kunze kwekunge paitwa tsvagurudzo nevava vairi vasi kukwanisa kupinda mumusha, asi zvo ndenisinei nazvo. Kuzifunga takaedza kugasa takaona kuti hatizvigona, takasiyana nazvo. Vati kupumhana kwokunge wakanangana nehama nemutorwa mumusha ndokwakanyanya kuti simudza. Ndofunga handina akawanda. Ungangodzoke mumashure pichana kuti yakamboya mudare. Hanzi hamusi kuwirirana, saka asi kuwirirana ndiani nani nekuti kusawirirana panofanira kunge paine vanhu vari. Ndiani nani wasi kuwirirana? Hausikuwirirana bana mukoma. Namukoma. Koita Sisi vasipo panapa. Vanogara ku-UK. Hatisi kuwirirana. Saka inini mbamiro tiri 5. Vakomana 3. Inini ndini last born. Sisi ndo first born. So inini ndiri kufambidzana naSisi panyaya dziri kuitika kuti ndizosvika pano nhasi kuti tinozomangana nyaya iyi. Saka titaurire mamusi kuwirirana, zvamusi kuwirirana zvacho kuti dare rikwanise kubatsirai kana kuti tikaona kuti haizvi zvinotoda vamwe tikuendese kune vimwe titsanangurire zviri kuitika pamusoro wedare. Zvakaitika ndezvekudai. Mama wakashaika. Takagara vakasiya vachengetwa nehama dzavo pavaimba. Patatanga kugara namukoma pamba, takangosara tiri vaviri. Tagara pamba, hapana chaiona chainyanyonetsa. But inini ndakazotanga kunetsana nemukadzi wangu. Saka mukunetsana nemukadzi wangu patatangofamba kuendawo kumapostori. Ndaudzwawo kunzi mukunetsana nemukadzi but hatina zvakawanda zvokukwanisa kutaura mumusha menyu mutema. Amai vakashaika. Ndakati amai vakashaika. Zvanzi vakashaika nini? Ndakati vangosheka muvhidhi mumwe. Zvanzi asi chatiri kuona unge munhu akapedzisa amai vako anenge munhu unomusha unomubava nematirogara ino. Asi mupostori haana kumbira vanobudira vachena. Pandambogara. Saka nekuramba ndichinetsana nemudzimai wangu. Chingonamba ndichingonetsana. Pandaenda futi kune mumwe mupostori bvaandiudza futi the same thing kuti mumusha menyu mutema. Amai vako hawana kufa zvakanaka. Pane munhu akafudza amai vako.
izvi zvangoramba zvichingondinetsa. Saka pakudaro ndo pandakatanga mbostori kuti akazondiudza kupedzisira kuti munhu aigara naamai wako ndiani makore esaya, nokuti ndaisagara kuno kudagara kuCape Town. Asi munhu aigara naamai wako makore esaya ndiani? Ndakati mukoma wangu nemukadzi womukoma. Zvakanzi ipapo ndo pane syndicate yese. Saka ndo patakatanga kunetsana ipapo. Inini wokuzosvikirawo simuko kubva upambo pana kuvasiyawo vakadaro. Asi munhu wandakatanga kunonoudza kusuma nyaya iyi, ndakakwanisa kusuma amai vatakasirwa panova munin'ina waamai kuti ndo zviri kufamba zvichitaurika, kuti ndo mamirire enyaya kuti amai havana kuva nenzira yakanaka, pane zvakaitika kuti amai vatasei vashaike. Iyo zvekutaura changamira sorry dareresa handina akawanda andokwanisa kuti nditaure panhau yekutaura nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu aigara South Africa, mai ndindaigara nawo. Aibikirwa nemukadzi wangu for 14 years. Achigara pai ika mupoto 1 mai vairwara uyanga ari South Africa, ndaigara nemukadzi wake futi nevana. Mai vakarwara, vakomana aita sei, uyai tionerechi pamwe chete. Hapana akada kuita sei kuuya. Uya pakagara 1 week namama. Vakomana uyai, Sisi vari kutaura vakatobva vati inini ndikauya ikoko munodyei. Ndati chamati uya ndiwe wega musikana 1 mai ogezwa nemuroora here, anzi munodyei kana ndauya ikoko. Zvatiri kungodya ndizvozvo zvatoita sei, zvinenge zvaitika ndizvozvo. Munin'ina wangu uyu atipotsei maari kufamba namo, maari kutaura. Sisi wangu vanotaura taura, ndikataura chitichi ndiregererei. Umbo hwandinawo wekuti nyaya inyatsobude clear. Akaenda kumapostori, handiti aroti akabata chi vanhu vasina kunyengerina, vasina kufambisa zvakanaka pana mai vangu, handiti sorry mambo ndokumba ndobvumidzo rekusumudza vanhu kuti nhingi taurawo mastawo. Mainini wangu vari kutaurwa vari munhu vabvunzei kuti takafamba kangani maiwo achirwara. Nawo mainini waakufamba nekuyu ezvinezvi ndakafamba nawo kangani kangani. Wabvunzei kuti ndakafamba nawo kangani. Ndinawo mama wacho futi. Inini akungondibata kuti nditaure. Inini sisi wangu wakandibaidza asi wakanga warwara kuzosvika pandakaita inini. Ndakasvika waine kwawakanga uri kuenda 1. Kechi 2 ndakazodaidza muprofita. Kechi 3 wakabva wastroka patanga hospital. Ndakabva ndadzoka kumusha kwangu kwaWoti. Kuzoshaya kwawo ndakanga ndisisi. Pamusoro ema ndida kubudisa humwe umbo nekuti sisi wangu vanova ndivo vari kusponsa ana sekuru, munin'ina wangu namainini. Munzwe zvavanotaura. Umbo hwangu uri pafoni. Sorry. Ndo vari kusponsa kuti zvinhu zvimire zvazvakaita izvi. And she's the only girl. Yeah, Yes. Winnet. Sisi wangu vane mabasa
Iya, Pak. Ipapo. Sama kamu. Let's go. Vamos para o posto. Vamos para allí. Mutobvunza mama kuti muprofita uyu ari kubuda apa ari kunamata apa ndiye akauya namama wakumba. Nyaya iyi iri kubudira pamusoro, haisi kunyatsobuda chaizvo chaizvo. Inofanira seisa kubuda nekuti kana taakuitsanangura isisu pamusoro wedai. Inini ndindaigara namama, handiti mama wakarwara wakafa. Mainini watsanangura padiki diki pacho pakaita sei, pavakaona mai vachita sei vachirwara. Inini ndaidhiraivha mota, mama warwara kuharare. Mainini notidaidza kwahondi, toenda kwahondi undorapisani mai wangu, handiti todzoka ndichirapisa mai wangu. Mama wakasvika pakurwara, ndikaziva kuti mama waita sei warwara. Mama wakaita kensa yemuchibereko, ningirini yangu yemuchibereko. Saka kensa yakanonoka kuita sei kuonekwa. Mama waizvimba dumbu, wakadhirenwa mvura, akaiona iye munin'ina wangu 1.5 liters yemvura yawakadhirenwa kwambuya Dhokasi. Pavabuda vakatobuda vachitonyatsotsofamba. Ini katofara kuti mama chi right. Taenda kumba pakapera 1 week. Mama dumbu rakatanga futa sei. Sasa takaenda kwa Gaina after that. Gaina ndiye akazoti waendesei kuParktown Hospital. Ndinoita sei? Ndinoita operation iko. Saka mama the moment yawakanzwanzi operation, pfungwa dzavo dzakabva dzaita sei? Nokuti vakanga vachitora kuti handidi kuchekwa. Havazviziva. Mainini waitokwidzwa bhazi nasisi wangu kubva kwaHonde vachiuyawo. Mainini takavataurira. Sekuru ava takavafonera. Sekuru ava takavafonera. Sekuru George. Idzi hanza dzamama idzi. Dzirape. Wabvunzei kuti wakakangana wachiona mama kumbawo. Havana kuuya kuzoona mama. Wakauya parufu pamama handiti wadzokera. Mama wangu watusita 3 years musesandi. Sekuru vanongobvira vatsika kumba. Takavadaidza panyaradzo sekuru last minute vawatiza kudaiwo. Last minute vakafonerwa vakadzima mafoni. Havana kana kuuya. Baba wangu aripo kana. Havana kana kuuya kuna baba wedu vachitaura kuti zviri kunetsa mumusha ndezvakadzi. But even zviri kushamisika vanouya vachiti tawanda. Ndokuti ndindaigara namama. Baba uri kana? Vari? Ndovarikuparadzanisa. Ndimi baba vemhuri. Pamusoro ne Deliberations. Nini chandoda kukumbira kubvunza. Chandoda kukumbira kubvunza Deliberations ndechekuti kana mumusha mukaita kusanzwisisana, totanga tagara mumusha here kana totanga tamhanya kudai? Nekuti nyaya iyi totanga kuinzwira kuno kunzi mwana asungiswa.
asi isusu semhuri hatina kumbogara pasi pamwe chete. Imi munogara kupi pamushapa here kana kuti mune dzimwe mhuri yanga iri mhuri yanga ichigara isi? Iyi mhuri yogara isi, ini ndinogara kunyanga isi, asi taigara tese kuHarare. Uye chikumbiro changu ndechekubvunza. Amai wafa muri popa? Ndiri kuHarare. Muri popa ba? Ndandine yangu imba kwandaigara. Sorry, ndibaba ndikoma mukuru asara ndiye baba asara one. Ndakauraya. Ndoda munomu kuti tinyazospecify. Ndizvo sorry. Ndibaba mukuru. Pamba kotseka. Sorry. Iyo yapindurwa kuti yabvunzwa kuti ko wakamhanya kudare wasina kuya kwandiri. Kahamambo chokwadi kukahadzika munhu anoita zvinonga zvakwanisika ngokuti zvaita makore 3 musina chamakaona chamakaita saka iko zvinezvi machiona sekuru kutoti no vana vane zviri kunetsa saka mukunetsa kwazvo saka zvauya kune muridzi wazvo ndiwo mambo zvekutoti hawana kuti hatina kugara pasi kugara pasi unge zvakanaka uchingokura muchidya bedzi muchikurukura musina chamasorovha saka iko zvinezvi zvaakusorovhwa namambo unokudare ngekuti dare ndo basa raro namambo. Munhu wese ari pasi pamambo anongoenda zvichero kwaada kuna mambo, hazvinei nekuti kuna sabhuku kuna ishe, anosumuka ikoko achinanga kundomangara nyaya yake kuna mambo. Saka ipapo senyaya iyi semamiriro yakaita taona kuti yakakodzera kuti apa pane ikachiturika karipo zvinofanirwa kunge zvionekwe nevanozvikwanisa vanozviona ndikukumbirawo inini kuti munini wangu ataura kuti akaenda kumapostori kairi achiudzonzi pamba anditi ngaanyatsobude pachena ata kuti ningi ndiye akataura kuti ningi ndiye akapedzisa mai. I think ajekesa vanhu ataura akati zvinonzi iwe nemukadzi wako kahuviri hwenyu ndo panofungira. Right. Adi kunyoresa nemukadzi wangu apa nekuti emunezvika sori mambo ndakutongesa inini ndichadzokera kumboko handiti mukadzi ane mhuri yake handiti tingadai tabva tangoya tese vanapa nyaya yabva yangonzi bvu. Okay. Saka kuti tiite pati the long story short toti imimi mauya kana zvazobata mudzimai wako anoudzwa nani tozomudaidza kuti auye mukuno kudare ouzonedare zvadii saka vaende kuseri kwechuru tindoone kuti sinzi tijekese kune wese nekuti pamwe ifungidziro chete hapana chakaitika ende unodi tindonzwa kuti pane ushereketwa here but mise kunzwa kenza chirwere chisingarapiki saka ngatiende tese tijekere tiri ipapo mambo ndakunetsawo kune mbatya dziri kumba tiri painhau iyo iyi futi ndiyotozvikati tinojekesa kana yagwanzao inini ndikunga ndatanga kutaura inini chendiri kuda chaizvezvo kuchiwa macheneso handina zvimwe zvendiri kunanga ndikunanga but chinhu chiri kundinesa ndechekuti ndinange mumusha kuna vanhu vari kunongedzana nongedzana saka handina ndananga ndo zvataa kuti ngatiendei tindoone kuti pane anonongedzere kana zvonzi hapana chinhu zoti basa rotoenda mberi. Sorry, yo, vipi vari kuuya saka ndo kwatanzi tinobonge tisvike
taenda kusenge churu nemhuri kwakasiyana kundavesa because chinobatsana kuti Maria akaita chinhu nepapa wake hanzvadzi dzake dzisipo zvakamukonzeresa kuti rwarise nguva yakati yangepi rukunda anenge akaromba mukati memusha mukati memusha iwomurombo wayo wakasara urimo uchitenderera saka chiribata nokuda kuti aende ikoko kuisa urombo ikoko asi umusha vanotezvara vanase kukunda saka chiribata munombe Ndakaromba ngeni Mero Baba wa Mai wedisi. Wakaromba. Saka uyu Maria akazoita chengo yababa wake hanzvadzi dzake dzisipo saka mhepo yakaenda kunomahakira kusvikira saka nyaya yerubata kumusha wana mai vanotawanda vana sekuru ndo vanofanira kuti vagadzisa zvamusha kwavo kana pachizoitwa chengo yaMaria yozoitwa zvinhu zvekumusha kwati kwaMaria zvabviswa zvinzwa matambire saka munoda kuti zviitwe rini pamusoro ndenge ndatokumbirawo kusori kwechuriko kuti maresults avo abuda paya inini ndinekakukakavadzana navo ndenge ndati kuti toda futi kana mumwe munhu futi anokwanisa kutivhenekera kuti vanyazotionera munhu anokwanisa kunge arwara nemhepo asi paine zvinenge zviripo behind nokuti imhepo yekumusha kwavo inovauraya ndirambe asi pane zviripo zvakawanda zvandaona ini zvisina kunyatsojekeswa kuseri kwechuru saka ndenge ndiri kukumbirawo kuti ezvenge zvichibvira taikwanisa kana kutipa kana kuti vamwe vanhu vairi vanokwanisa kutivhenekera futi kana kuti vanhu vatatu tine dare rini nekuti Next week. next 12. Uswa 12. 12 ndo paneyo kai Kupane function. ndo pane tochi Saino ya 26. Was not a national day independence. Independent. Sa 26. was 12 ndo pane tochi tichaikana 9 kuti ndigashire tochi kumacheke ndozouya nayo kuuya uku saka hazvikwanisiki kuti tiite dare saka I think totongoti 26 nekuti kumbiro changu chiri pakuti zvabuda kwandapikisana nazvo asi hazvina kunyatsonichekera tokupayo but tinotoda kuti makasununguka mukauya tiine nguva like izvozvizvi ndatomirirwa vakuru vari kusvika vakuru venyika ndikasange ndiripo zvose ndafanga ndazvidza chii utungamiri ani mapaona saka kuti danho renyu tirisimudzire izvozvizvi hapanai tinokwanisa kuti musi wa26 tokupai umwe chiremba zvinoita here ari independent hazvirambiki zvinoitika nekuti ini pandiri panapa saka ndikurwadziwa mukati memwoyo wangu chinoita maprofita wazhinji wavhiringwa nemaprofita ende ukama hwabvarurwa nenhau dzemaprofita but hatirambi kuti vanga vachitaura nekuti iwo unotaura kuti munhu ane kenza unoda kuti munhu ane kenza ararame kusvika papo nekuti muri kuona kensa iyi yekutaura kensa iyi yakatozotsvairwa ndashairwa yakazotsvagwa papa nekuti mukataura nekuti enezvichangu zvenyamusisira yangori kunzi munetai nekuti mapepa ese aitorwa mama aizotumirwa kuuk yakatsvagwa kensa
ikoko pamaskani ikashaika. But muno madhoka aiti vaingoti vane kenza but dokta vairapa mama vakazongopedzera kuti hatina kenza yatiri kuona. Kunzi mama ndafurika zvawaizira aivebi. I know musi wa 26 wakanaka nekuti mhuri ine rimwe dare risina kupinda nhasi. Musi wa 26. Kana kumakasunga then but hatizivi kuti vanopedza nguva iyi. Ndo pane dambudziko kuti ndikumisei kuti tinyatsopedze dambudziko problem yenyu. Dai tadzoka musi wa 26 umwe wamaita vanhu vekutanga tokupai umwe chiremba kana kuti tinokwanisa kuronga vazhinji vese muri Harare. Muri Harare ndokupai chiremba watinosangana naye iko kuHarare ikoko. Tinodaidzana kana mumba kwangu tiri Harare ikoko asina kumbonzwa kuno tozwa kuti anoti chii. Ini ndiri panhau yekuti ndazwa parutaura nyaya yekuti kune midziyo yakasara iri mumba yava kuti ndeyangu ini. Ndikuona kuti ndinyazotaura mese muri kumba kuti ini handina midziyo iri kumba kwavo. Midziyo ndeyavo kumba kwavo yakabhoiwa pakashaya mufi. Ivo pache zvavawana kurwa kwakanga wakuita aitenga midziyo yake umwe nomwe akatora achiisa murumu make. Saka ivo baba vakushandisa kuti murikuona ndokukangaisa kuri kuita mhuri iyi. Kana ukatenga chinhu uchipa munhu chinhu ichocho chawabva hachisisiri chako. Handiti kana chakugoyiwa kune chii nekuti haupi munhu uchiti ndechako muruzvona. Saka iyo estate iyo wafa zvinobvumirwa kugoyiwa inhumbi. Zvaitotaurwa mazuva anaya inhumbi nechi chinobvumirwa kuti vanhu vagoyerwe inhumbi nechi should be nhumbi chete chete. Handiti zvimwe zviro zvese nemidziyo yakaita mapureti. Handiti zvimwe zvese izvi zvinofanira kuenda kuestate. Murupanzwa zvaenda kuestate ndo inofanira kudii kuchidistributa. Saka panoda kuitwa registrar master of high court. Moenda motsvaga executor. Moenda mochindolista zviro zvese zvakange zvakapuhwa zvinzi munhu atenga chichi haatori chinhu achiti ndakatengera mai ndakuchitora ndakudii and so forth. Handiti zvese zvoenda kundodii kundoti ndo zviro zvazviri zvamai izvo. Handiti mogara naexecutor ndiye achizotaura kana akabvumira kuti aiwa mabvumirana kuti iwe chitora bheki motikari wakatengera mai iwe tora bheki imba right iripo right mobvumirana ngaitengeswe tisheye mari kana ngaipiwe ningi zvakati zvavo zvamai zvese zvodii mosheya. Ndozotoda kuti zvinoda dare renyu rinoda time kuti ndinyatsokuitire dare renyu kuti ridii. Asi kana muchida kumira momira ndipo mhanye kune chiprogramu mutedzero wemukuru wenyika ari kuuya kumachira mukoma. Ndanzwa mushonga wari kutotaura kuti dare richiri kuenderera mberi ndomanzwa waendewana iyo rino zvinozoenderera mberi nguva inoteera mambopedza zvekukurweni kuti tisakanganisike. Tinyaso hatina kupedza tobvumirana kana mati tiende rinondoitika kumba kwangu rine zvinhu zvakawanda zvinoda kugadziriswa kuti muite chihiri dare renyu iri. Harina kuti estate yacho imvonga hazvina munhu ari kudii wamwana wari kuti zvandakatenga zvamai vangu ndoda kuzvieka zvakaeka and so forth. Zviro zvakatengwa zviri zvamai venyu ngazviende muestate. Motsvaga imi pakati penyu kuti vamunoda kuti aite executor wenyu ndeupi oona kuti adi. Saka mosiyira nhamba kuna mabharani wangu kana kuna then tofonerana kuti kana 26 ndichiti ari kure toona zuva ratinodira rinokubatsirai ndakasununguka kuita kuti basa dare renyu rinyatsoite
zvipere handiti saa izvezvi tomboti hatina judgment yatapa tarishiya riri hanging kuti tizopedzise dare nezvaa